Sorry. Semaitani. Uri kuzungera makusena noitwa seko. Lili. Doko tadza sekuzungera. Babata nyana kurara pamba ende phone yake isikuita bva nezuro. Babata nyana munhu mukuru. Pamwe kuti takuwardi for nothing. Lili. Mwana wamai. Kunyange babata nyana munhu mukuru. He is my husband. Hope adzitouye because nene chiriko kana ine chamuwana iko ariko. Ko kana abatikana nebasa. Lili babata nyana sata ambobatikana nebasa usvika pakadai. And most of the times pasangara pana babata nyaka. Ndini ndinaye. But anyway, I don't expect you to do this because you need a kunonomtsvaka. Saka munomtsvaka ku? Iko kumabhawa kwaanenge ari neshamwari dzake. Ndo dzinoziva makona ake ikoko. Vanonondiratidza. Azvishamisi pamwe chatomuona akarara padhoti pamberi avasina kana hembe akadhakwa. Netiko tudoro twemusoro mutsvuku twauri kumwa mazuva ano baba mukuru. Lili. Lili chero ndamuwana murume wangu. Asi maitanya iwewe ka. Unondishamisa iwewe. Netwe vhinditi mazuva apera ndiori vari kudai. Kanomtsvaka. Ndiyai unotsvaka. Mudzoke nawo. Hi Lily, I understand kuti pamwakandimira but I can't come today in data emergency. I'll tell you all about it, Antika. I tell you. What? What? I'm gonna put. Got it. Go get it. Ngoni. I'm so glad you Amuka. You got me worried. You've been unconscious for a while. Oh, one. I just do randa kapeza. How are you feeling? Don't worry. Okay, me don't try my kids to go hospital. Okay, fine. Me don't try my kids to end up my family members. I go to end up with Patarant. No. That's okay. Thank you. Go on. You can't even stand on your own. So I will never let you go there. Wait here. I'm taking my keys to go into South Pata. Let me get my shoes.
walisha hana siku ndashipata. Utaenda kosa. Ngoni. Ngoni. Kamkuru ini ndarete. Afuni anongodisapia izvi ndisina ndaanotomborara kumba kuti anombouya ndoshauri ndinoita sei. Right kana mai. Kumba mutaka kuti Babangu ndatenderera kwese ndaenda kwatete. Nzvimbo dzese ndafamba kumabhawa kwese kwamunomwira kuti uye kumba kuenda tofunga kuti pamwe safe anemi. Ngoni. Uri kuviko? Ngoni dzashi. Ngoni. Ngoni. Zvino pamatondo zoti amusiri munai. Aha. ana tumuwana tumuwana. Munhu kuti anozvinofona wani. Chii chamubata? Hakuna ndeswa kumbarira ifonera. Hakuna kabata nembo. Maini ini ndini shamwari yake. Ndindotoka kuziya kwanenge ari. Maini endai kumba munoresta. Munogona kusvika hako kumba. Zvekuti azosvika musiko azviite futi. Baba mukuru kuti. Atimutsvagei tese tibatsirane timuwane. Maini teerera zvandiri kutaura. Chisiya ndimutsvage inini. Handiti I'm going to turn every stone kuti ndamuwana. Don't worry tomuwana. You just go home and rest, handiti? Go home and rest. I'll find him. Baba mukuru, please find my husband. I'll find him. And bring him back home to me safely. I'll find him, don't worry. Handiti. Liliwe! Nai Lili! Lilieni! Chiko metangi baba fanya waita seko. Kuvari Ninda toshia tundeta wasei. Ndakufunga kumboenda kumapurisa sese. Patani polisi vanotimirira 72 hours. Handisisina kazvakuita. Ndatosha kuti ndodini ndakutofunga kuti ndoita sei because ina ndakana number 1 chaiyo yehama dzake. Nditoroka mvura yekuda. Maitanya, bangkuru vari kurwara. Vari kupi bangkuru? Maitanya bangkuru vari kuya kurodhukwa. Babatanya. Liliwa uyondibatsira wakamira kumirira ikwewe. Babatanya. Chii? Uyondibatsira uko. Koita seko babatanya. Babatanya maitwa seko. Urwara. Marwara nei? Stamazia. Mukutamskudziwa seko. Kofona yako ukaisa kupi hausi kumbotaura neni kana chii saka ndinoziva chiina babatanya. Mumere izvozvo. Unenge uchimboziva kuti urigara nemwana umwe munhu here? Ndinoita sei kana ukanzi wafa? Unondipa ngozi here pamba panapa naye babatanya? Izvo zvama dzako dzinenzi chiti chii about me? Chirigai kuwapopotera kani? Sorry.
Asi bankuru munaita unge munhu mukuru imi. Makarara kupi munhu anorwara anorara kumba. Boito ndi mwana mudiki kudai so kuboteta kurwara kudai so chii. Chigara pasita. Ndipa pari kurwadza. Ndinongoiswa rwadza. Tukenda nibokisi mvura. Pamunoita bondi. Todorare. Hamuna mapilisi ambomwa. Saka ndakutsvagira painkiller. But first you have to bath. Saka I'm going to put mvura mutissue. Unokwanisa kugeza? Saka ndinoita sente. Usarareba, ndakunesa mvura kugeza. Chibhasopu chavo chavakaisira kure kure nedzimba idzi. Utosvika wanoita kunge wafamba netsoka kudai. Baba. Kitambire. Munotambire. Kitambire mabegi. Hamujadi kuyaku. Regai zviriko wototambirweiko. Ko ngatipinde kamwe. Ngandibogara panze. Munogara panze? Timbozorora nanyaya kwamba pari kufura mhepo panapa. Vamene munopisa umu. Ipo pano pane tatu. Ko makasimba iri musiyana. Ndiripo pakadiwa mwana. Asi uri wega pano? Varipo maitanya vaenda kumashops. Oho. Pakanaka. Vasiyana mama. Varipo zvavo. Ivo varova mama. Mabasa ekumushando pereka. Iyezvi uya kwandaitawo ndatiri chibva takuitaurirai kuti ubva uti baba mukuru wako iwe baba atanya namaitanya mukomana wakuya mazuva aya achiti ari kunyoresa vanhu kuti anzi achapiwa mbeu nefetireza akabva angoenderatu haana zvimboti atakangogarira achiti achauya cho minda ye hatina chatatadyara saka ndatoti kana ndakubva kunoku motoona kuti motitsvagira tumbeu nefetireza uko amai vako vari kungoparapara tuminda hati kupere utosha kuti zvinoitwa sei. Aiwa ndakwanisa baba twagadzirisa. Itogadzirisai. Ndo zvinhu zvikuru zvandati iwe zvamakandidedza kunoku ndikati vatoita zvakanaka. Ndakubva kuno nditobva ndine mbeu yangu nefetireza yangu zvikuramba zvichanyengerera iri kana zvazouyawo zvemukomana anyepa uye tombozona kwatinozviita asi pari zvino vamwe vatowo kumberi unosaririra saka kwe baba atanya vari ku Baba atanya. vari kubasa here Varipo. kati kuvaripo vaunenge wokupindirawo usinganyazo kuda pachena varipo kuti vaenda kubasa. Baba. Ndichataura nemuromo zvinanesa. Totopinda mumba muzvionera neza. Kama chakaipo ndachipindeizvo
still waiting for you. Are you coming? No, Chakwanese. What are you? Okay, come on, Baba. Mvura yenyu ine munhu akarara ka Babatanya. Mugare pasi munyasonwa mvura yacho. Babatsirika mukeyo. Endai kuchipatara Babatanya hamusi kuda. Muchafira pano. Amuna chamamboje kabva makusinta sei kubvunda kwamuri kuita. Munogona simuka. Aiwa. Vasumudzeka iko. Baba, anofana kumboita active Babatanya. Aiwa, ndati vasumudzeka. Andikaramba kuenda kuchipatara. Ndaro ndio dzineiko. Munhu aramba kuenda kuchipatara anogona kuzviitira zvake ega. Simukaitwa. Enda kuchipatara munopiwa mbedha inofamba mawheelchair zvese munopiwa hamusi kuda. Muda kupfira pano kutipa ngozi. Beverly! Hi, Lily. What's fine? I'm fine. Listen, you don't look so good. What's up? I'm okay. You know, opening up, but Tell me what's going on. Stop cancelling the counselor. I'm okay. I'm not canceling you. I'm just being a good friend. You know, you always fix people, but sometimes you need someone to fix you too. Tell me what's going on. Start. Okay, come. I want you to meet my dad. Wakadishenyi baba? Chiripo, wakadi hako mwanangu. Chiripo zangu. Katisekana. Daddy, uyu anonzi Beverly, ishamwari yangu. Beverly, kana ndotitwa. Ndafara nekukuzivai. Ndafara chaizvo kuona kuti une tsika dzakanaka chaizvo mwanangu. Zvinoratidza kuti wakabva kunorira shiri. Kunodi kudzidzisa vamwe wako ava? Chamudzidzisa. Eh. Ndizvo maita basa. Daddy, ndinotsika here. Tachienda imba nevamwe. Get uri kudai pana. Makasimbere baba. Zviripo makadiwe. Zviri seita pfuma. Ndaturi kudai pano. Murika rimaini. Respect your elders. Ndikutaura nababa. Ko ndiani kweyo? Getrude, ndaturi kudai panapa. Maitai. Ina nombo yozonetsana newe nhasi. Asi vanhu vanosanganiswa neurwere kana rufu. Ndikuziva kuti Babatanya vari kurwara. Asi ndati ndiwe ndikunyeurire shamwari yangu. Kuti ukona pamira apo upaone irewe apo. Pane madzimai namadzibaba vanoshandira zvisingaita. Ukaenda nemurume wako anorapwa akapora. Geti, totenda norubatso rwako asati suruda. Babatanya. Asi iwe ndakambokuudza kuti uchazadzwa. Mashoko ageta aya awire basi. Iye ambokudza kuti Babatanya vari kurwara ndiani ku after all. Aya madziro ese ane nzewe, but very sorry. Murume wako wakamunonokera. Very sorry sir. Ndinzombatika. Babaka. Babatanya ngori mudakanaka mufumba. Asi mukadzi.
Daddy, pamusoro ina, I can't take this anymore. Get it? What ndaita problem yakaita sei? You are the last person I would ask for help. Wazvinzwa? Kunyange ndikanzi ndafane nzara ndimboyomba kwako ndikumbira kana mafufu chaicho. Sumuka kuenda mba kwako. No, sumuka, I've had enough of you. Kokuchema. Tisa kuchema. Enda. Madziona shamwari dzamaitani. Madziona. Ari kubatwa maoko emurume mupenyu. Ndo vanhu vanotamba nawe baba. Aitse baba mupotsi pedzedzi. Kana padzinotangira nepadziri kuenda chaiko kwa. Zvinani kwamba. Idzoka shamwari dzenyu maitani. Ana best. Wakubatwa maoko emurume mupenyu. Daddy, inini I don't think kuti mishonga yenyu yamuri babatanya inoshanda ini. Babatanya anofana kuenda kuchipatara unorapa kuti apore. Baba mukuru, tauraini hama yenyu ende unorapwa. Ndichataura naye tondwari. I'm sorry. Batani. Muka. Ufana kwenda kuchipatara. Sasa kuzopinda muna taisirema. Ndisikuda mwana, sani manikidza ndidi kwenda kuchipatara. Unorambira kwenda kuchipatara. Ita semunhu akadzidzewo. Chiro zvikanzi wabatwa nechirwere. Hazvina kunaka here kuti uzive. Inini ndotoprefer kudaenda ndikakwanisa kuzviziva in time, I can take care of it. Izvozvi kuti takapinda pakawanda kare pa. Kuri kunzi ndaenda kuchipatara ikoko ndanobatwa positive. Maitani vakabatwa positive, futi vanondivenga zveupenyu hwese. Kana kuti ndabatwa positive ivo vari negative, unofunga kuti vanogara nini? Randi vanobva vatoenda nevana veza. Ndosaka kuine makanzera. Ivo unofunga kuti mhuri ngani dziri kurarama nedambudziko rakadaro. Dzakawandisa, asi vari kugarisana. Saka chii chinozotadzisa imimi kuti mugarisane? Vararame ivavo mhuri idzodzo, zvino handisi kuda kuenda kuchipatara chete. Iwo usikuona kuti uri kutoitira maitanya wacho utsinye. Tomboti uri positive. Handiti uchavapa chirwere ichocho. Unofanira kufungatanya nasiti. Kuti zvangorarama vanhu. Zvangofanana izvo, kuteswa nosateswa zvangofanana. Hazvina kuteswa, hazvinofanana. Hazvinofanana. My name. Yombato. Bata hiyo nisaidie wa mke wao. Ubatanya simuka kana. Sumuka. Wanda kapiwa bushe na baba. Hadi kumboshana wani. Samba kubatanya. Batanya chimbozvi simbisa ose murume kana iye. My name. Sorry but. Usagare pasi. Ndinoenda kuchipatara. Kuchipatara ndiko kutozoenda. Ndinoda kumanikidzwa kuenda kuchipatara wotange munhu unondipinda. Ndiare bhazi kuchipatara. Ndambara ndoti kwezi. My name. Ane bhuku ya. Bhuku rekuchipatara. Tinotenga. Handi. Kwekuita wakuzokutya zvane basa refu. Stefan, talk to me. What's going on? Lily, it hurts.
What hurts you? Love. You know, the pain is unbearable. Why did you leave me like this? Okay. I know what you need. You always give it to people and you always say it makes you feel better. Everything is going to be okay. I'm here for you, Auntie. He's going to come back. Auntie, Thank you. don't cry. Don't cry, Auntie. It's okay, Auntie. Don't cry. It's okay, thank you. Ndimbokuudza murume mukuru haubviri musikanzwa ipapa zvazvapfukaka hakuramba kuenda kuchipatara. Ndakakuudza musi uyaya babatani ndikati uda kundiparadza pamba panapa, uda kundiunzira chirwere panapa, izvezvi mama akuramba kuenda kuchipatara. Kuprefer kuti hanzi ndofira mumba nekuda kuti uri kungotya nyaya dzako chete. Murwere upi? Kuti utsvagira urwere. Netichikudza babatanya dzikama babatanya dzikama. Ukatonawo kunzi babatanya ka watova murume mukuru. Ujaya wakasiya musi wakadecide kuti wauda kumitisa. Metanya kaita kunge timinetaka. Munhu wesimba usingarwari. Iwo chakurwadza chii? Imbondiudzawo. Wakutiza maona simba rekutiza nyaya dzino. Maswera sei mafu? Maswera. Sitaswera isu. Takati naye mukoma nayo. Tasvika nayo. Saka hanzi ikona na chiremba wenyu. Kwaita outbreak baba. Yemudumbu nemusoro. Nekuti patasvika pota toona kune vanhu vakawandisa vane same problem. Saka iya ikwapo. Iya iswa pa drip ndobva apawa mapiritsi. Apawa futi tumwe tumapaketi so twe salt and sugar solution. Ndokuona kwangu anoita zvake zvakanaka. Yeah. Anoita zvakanaka. Abanya saka. Asi. Yangu ndiyo yayo. Ndakataura ye. Nika ndakwenda kuda. Iti yangu embewu. Ebasina urwere uri kunongeda ndakadzokera kare kare. Kama apekesha vapedza kuni. Uri kuno. Ndizvozvo. Aiwa mofu. Tinogadzirisa. Saka tiripo zuva na tinogadzirisa. Zvinoita. Ndonguva chekurima inei. Ndiyo. Tinogadzirisa. Minotoona tasvika nayo kana tichati apa pamunoenda apa mangotakura nayo. Aiwa, ndindiva zvendi vatatakura nayo. Amuchada kuti tisendere baba. Aiwa. Aiwa, alright, tinogadzirisa tumbo maenda nayo pamunodzokera. Maswera sei kumaita? Let's go. Akoma, maswera sei. Kuti sei. Kuti vaikuneta chete. Atenderedzwa nayo. Nana chochote ndakawadzoka naye Lily. Engona ngokuti nje. Aumubati. Aiwa kana. Umaitanya ayedga kuti babatanya usumfwa mushe sitoke ndakaona. It's fine. Lily. Enda kana mai komunona bangu. Amaita basa. This way. Wanzwego. Never batani. Kwa Mungu nzwego.